Here in Harare municipality council, city council, yanga ichitongwa ningazunika pasitaripi ibabo vamuchere zitara mavapa vakanganisa, ndokukanganisa, vatadza pasina kudenga. Mwari anofarira vanhu vanogona, Mwari anofarira vanhu vanogara vakachena. Zvino ivo taundi havakwanisi kutakura marara, mvura yakaipa, hapana kana umwe wavo achaenda kudenga. Kana Mukavhotera team Zanu PF ina captain anonzi iri kugotevera MP, kugotevera councillor, kana mangodero mose kudenga nyengu mese mapinda denga nyengu otobva Jehovha chinitora zvangu ndapedza kuvhota nditi nyengu kudenga.